guys, welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Madam Boss in trouble mushure mekunge vakajoinisa vanhu chikambani che-e-creator vachivapa malingi apa chikambani charowa pasi chadyika pasi nemari. Chadyika pasi chakatakura 1 million something yevanhu. Saka vanhu vakudedzera kuti aiwa Madam Boss tipe mari yedu, asi Madam Boss vadedzera kuti neniwo ndakarohwa mari. Saka guys, tiri kuchema tese. Handizivi guys munoti kudii, asi vanhu vari kuramba vari kudedzera kuti aiwa iwewe ndiwe waimupromota chikambani che-e-creator aine sharowa pasi nemari dzedu, takuda mari dzedu kwauri. Mumwe munhu aiva achichimaketa futi ndimhosva, naiye arimo munyaya ari kunzi imimi naMadam Boss muri 2 ndimakaita kuti mari dzedu dzidyiwe. Saka guys, tinongoti musamhanyire zvinhu zvisina nebasa rese. Vamwe vanhu vaidedzera kuti aiwa Madam Boss, kana muchiziva kuti chikambani ichi kana muchiti chiri kuitisa mari, itai kamari nemhuri yenyu mega. Torai chimalingi ichocho, chilingi ichocho mukandire kumhuri yenyu muite mari. Guys, izvi zvakaitika too much kuSouth Africa. KuSouth Africa kwakaita zvimakambani zvakawanda zvaidya mari dzevanhu seizvezvizvi. Saka zvinezvi kuSouth Africa vanhu vangwarisa, plus kuti mapurisa akadedzera kuti tikangoona zvimakambani zvakadaro tinozvisunga. Saka vakutya nezvavakutambira kuZimbabwe. Saka ngwarirai guys, it's not first time kuti kuye chikambani chakadai. Zvichauya zvakawanda, musangomhanye. Easy money easy go. Hapana zvinhu zvakadaro zvokuti panongouya chikambani choti itai mari. Chinoziva zvachinechita, chinonzi chipiramidi. Kwekutanga zvinenge zviri nani, vakapinda pekutanga vakadya mari, asi vekupedzisira ndo vanorohwa too much. Nyange vekutanga vacho vaine mari dzinenge dzirimo dzakawandisa vachifungira kuti vachatodzitora. Saka padyo vanhu vakawanda, zvarwadza vanhu. Saka vanhu vodedzera kuti aiwa Madam Boss tipei mari yedu. Vamwe vodedzera kuti newe mhosva tipe mari yedu. Asi Madam Boss vauya vakadedzera kuti aiwa neniwo ndakadyiwa, ndakarohwa mari. Asi chinhu chamunofanira kuziva ndechekuti Madam Boss naMhosva vanga vari mapromota, havana kudyiwa mari. Ivo ndivo vakatoita mari because chikambani chakaenda chikanoapproacha chikati maketai kambani yedu. Vakamaketa vakadya mari vakaisa mumwe. Imimi vanhu ndimi makadyiwa mari dzenyu. Saka please ngwarirai, kunze kwakuna kumira zvakanaka. Vakatoshandiswa Madam Boss naMhosva because chikambani chakaona kuti chiva nemafollowers akawanda chikati rikatidye mari navo. Vakaitiswa vana Madam Boss apa naMhosva. Nekufarira zvinhu Madam Boss naivo vakamhanya vakati joinai. Please guys, don't forget to subscribe, like our video.